Welcome to Famba Nyore TV tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media Quinta Delicious omwe nyika vachinyomba baba Harare Jesse Ghana Holliton vari kuti kuna baba Harare manyudzi wamapera dzosarai mukadzi weJesse Ghana lukurwara Holliton nedzungu teraya muzvinzure mega kana omwe nyika yataura inga zvakaoma baba Harare anzi vapera kunyudzwa chaiko ko baba Harare anafunda kawe kufundana Kana O level kana ZJC hana. Eh ani yaso zi history yake. Asi musuo wechikoro hana. Mukadzi wawe naye uya vata to tell you the honest truth. Akaona munhu ane mari unosiiwa. Because you cannot maintain that girl. That girl I know musikana wekumasvingo wekumethodist or whatever. You can never take care of that girl. Iwe unoda mukadzi anenge anochengeta musha. Baba Harare uchatowa the whole world. Ukona kana zvangu wakapfeka kualbum raMathias Mary. Kuita kumedzwa nejacket. Eh? Ndirate zvara. Who does that? Murume mukuru wokumbva wapusa kunge nerera. Moro nerera, moro. Kuze levhura wawaire baba Harareka. Chero wakanzi wakuimba gospel. The brand should mean you are baba Harare for life. Right now you are looking like mwana Harare. Unika kupusiswa kwaite usati udzoro rutsanya urikutsanya mutsanya wakanyaita sei anamba kuvenga baba Harare. Yeah, please dzosera mwana wevaridzi uyayo kumasvingo udzosere utsvage zvakadzi zvaishikashika mhata zvizvia iyi pamagenerator. Yeah, sambo aita kunge mwari anga asiko usati upanga uri kujit mwari anga gara ariko iwo wanga usingangomuzive but mwari agara ariko baba Harare enda unoimba jiti uchimba dzechechi nejiti. Kana Davida akatamba. Davida akatotamba akabvisa imba. Musati makuziva bhaibheri kamuri murana mafikezo. Baba Harare, mwana uya uya has we class yenyu. Pane aituka just signal kuti anorwara. Musamudaro singi. Atitaka kupinda muindustry, music industry, amba asati kwavo. Namai maka zvino ane mukadzi munyowani. Let us be happy. Yes, just signal chigulani. So what? Inini ndine chirwere. But she embraced me. So embrace I just signal. Oh, musati mbotanga nezvinyaya Holliton. I'm team votes. Holliton anoonerwa makaona pakabuda machatsa akamba taura ku page kwa ku inbox kwa week now. Shikanzi ndiri kuparadza dzimba dzvanhu. Like, oh, hol. Me, eh? One of you. Holliton. Dai nani shine mporo yangu, you know. My 27 centimeters mporo. Ndingadai ndakakupa. Waka gono kushira. So, akavaira holy. Amba taura zvaanoda. Akati ya ifezelicious. Ano paranizimba zimanu.